kwesha kumeso iwe Anna chibaby Honde iwe tisata kubvarura 399 days. Ketty Anania naPatricia Jack pamwechete nebitterness family yese vatsamwa zvikuru mushure mekunge Anna Honde anyora kuti Maitt is very real pamwechete naBeeWezhira kuri kunzi tichataura kuti baba vemwana wako ndiani ukaramba uchimira pafiring line uyezve kanzi Anna Honde akaburitsa information yekuti lolo aidanana namakadzi vachivata vese kuRainbow Towers dzese nyaya dzichange dziri pano kuti BeeWezhira akatoenda kunotsvakira murume wemunhu mwana kutonotsvaka fertility blessing nembereko kuna Pastor Sean kuti aitire murume wemunhu mwana. Do watch this video to the end and we'll come back to your channel. So guys, ndo zviri mumasters muri kubvira. Auba mulonji tina singeinapi kwauba mulonji yako hapana patinopindira zimbavha gororo chidhumo namasendeke. Nyaya yakabvira pakuti Anna Honde akaenda kunosapota Maitt abva ikoko akazouya ndokusenda a congratulatory message on her wall achitaura kuti Maitt munhu ari real, she has never met anyone who's as real as that. So vapedza ipapo ndo pakabva pauya bitterness family ikati aiwa ka iwewo kana waenda kuevent yakamuchacha ngazviperere ikoko, but just know kuti you are going there at your own risk. Unofanira kungoti congratulations wopedzera ipapo, zvekuzotsika zvigunwe zvevamwe ndo zvinozoita kuti tikuudze kuti wapera sehondo yeminda. Anna Honde uri celebrity shungu uri kugoti Maitt vari real sei. Paclip yataplaya apo Kettina arwadzwa zvikuru nekuti ari kuti Maitt vakambopuwa gonyeti for advertising purposes asi vakazongoti nderavo. Number 2 vakati ivo natinashe vakaba mari yatete Mildred vapedza ipapo havana kuzodzosera mari yatete akapisa zvakare kamuchacha mawigi sister Kettina zvinova zvinhu zvakavatsamwisa zvikuru vakazoviga zvakare mai forget kuti nhoi nemari yaKettina. So ari kuti reality yauri kutaura ireality show chete, but chaiyo reality yekunzi kwai munhu ari real aiwa musi waachakupandukira ndo paucharumwa nenyoka yauri kurera. Ndokubva BeeWezhira angonzi zvoni since you have associated nakamuchacha you are doing that at your own risk. Tiri kuda kukuburitsira nyaya dzako. Actually we know kuti munhu awanga uchidanana naye ukamuzvarira mwana murume wemunhu and you took advantage of the situation yekuti panga paine a fertility issue kumba kwavo. Saka guys hatisi kuti chii kana kuti chii, but vanhu vanenge vane fertility problem tese tiri kuvaziva kuri kunzi murume uyu munhu respected and havasi kuda kuti vamudrege into the mud, but vari kuti ivo just because BeeWezhira went there and kept quiet ndo zvichaita kuti asunungurwe panyaya iyi. Iye kuri kunzi kamuchacha paakaita that comment yekuti muri kuda here kuti nditaure kuti baba vemwana uyu ndiani, ndiani nyaya dzake taura. They were actually doing so kuti vaspite the woman because the woman is one of the powerful people in social media platforms. Zvimwe zvaita kuti nyaya iyi igone kubva yango joinana zvakanaka. Kettina ati regai ndikupe hint. Number 1, they have same enemies, BeeWezhira pamwechete na Anna Honde. So BeeWezhira kuri kunzi akambodana mufela pakamboita kuvatana mumota allegedly. So ndo nyaya yaBeeWezhira iyo. Then uyu musikana Anna Honde ari kuti akatsamwira madam boss nekuti vakamutorera contract yake yekuMount Hampton yai advertiser bit. So that is where we find a bit of common enemy thingy, but vamwe vari kuti aiwa nyaya iripo ndeyekuti B akamitiswa natinashe mutarisi according to maallegations akamboburitswa naTaTelicious achiti iye TaTelicious akatozorambana navamutarisi mushure mekunge vamuchita naBeeWezhira, B achibva azowepurirwawo naChipo the trouble causer. But isusu we do not see any bad blood pakati pa BeeWezhira naChipo the trouble causer. So vamutarisi nependi dzavo vanogona kungoburitsiwa munyaya idzi tongoti aiwa homwe yenyika yaingoita noise. But pazotaurwa nyaya yekuti B naAnna Honde vane same enemy and the fact that she tried kudhonza murume achishandisa fertility nemwana ndo zvabva zvangoburitsa kuti A na B aite +1 cosine rule
Pythagoras. Stop dzaramba mates. Okay, tochidzoka panyaya yedu yaAnna Honde. Ari kuti iye beach ndiye anga ane contract yekuadvertisa paya, but madam bose vakazongoihwapura. Vanga vachitarisa the whole story kana tichingouyawo nedu analysis guys, following yaAnna Honde iri limited. She has like 400,000 followers. Ukuwo madam boss vane 1.5 million followers, 1.6 I think there. And ukatarisa vanhu vanoona madam boss, vanhu vanokwanisawo kuenda holiday anogara patable hombe ine vanhu vakuruwo vemuZimbabwe, so anokwanisa zvakare kuti ava influence to do something like that. Ukatarisawo following yaAnna Honde ndeimwe iya inenge iri busy kushanda bambasa mumastreets and zvinhu zvakatooma, so the company did the right choice according to zvavanga vachiona nenyaya yebrand racho. So guys, kana contract yangu expire, there's no need yekuti uvenge munhu. And remember, madam boss vakatombo offer kumuendesa kuti anogadzirwa nyaya yemapimples. Shugeta ari kunzi akaita hake basa ndokuenda naButterfly Funk because zvazvisina kana musoro, nekuti musikana mvura vanga vachiti ishoma vana Ketina. Vakati zvakare anosuffer from loss of esteem and asarambe achiita zvaari kuita izvi nekuti vati ivo vachamupedzera celeb shungu, vati ngaenda anochekwe rurindi nekuti runoita kuti asagone kutaura. Panyaya yaButterfly iyoyo kuri kunzi Shugeta akaita move on. Please leave Shugeta alone nekuti akatoenda nenyaya dzako dzokuti wanga usiri feminine, uri busy kupidiguka mumastreets nezvimasikiti zvako izvozvo. So Butterfly in August akanzi she contacted Anna Honde achimubvunza kuti kweiwewe wararira china Shugeta. Guys, ina handisitombonzwisisa izvi because Anna Honde ndiye angari muridzi wemunhu, then uyu Butterfly akazopindura kumashure. But anyway, since Shugeta anga move on, akuri kunzi ari kupota achidzoka zvakare kuna Anna Honde, and because she has loss of esteem ari kuramba achibvuma kushandiswa. Then pabauya nyaya yaPatricia Jack. Unopa mapedzi iwe, unokoneta mapedzi evanhu. Anna waenda kuchitoki, atowane chitalk shop chemapedzi. Anna akatotenga mota nekuda kwemapedzi evana veZimbabwe achinyepera kutanga kunopa girl child mapedzi. Uyu Anna ari kunzi ari kutengesa mapedzi anga achinzi ndee pane vanhu vanga achita reach out to nemacompanies anga achimupa mapedzi on a monthly basis kuti aendese kuvana, asi nyaya yacho ndiyo yabuda. Chinonyanza kurwadza ndicho King Solomon actually reached out vachiti ngatirege kudaro, Anna tipe vana mapedzi, kukanzi aiwa remember this drive is mine. So chinonyanyisa zvakare kunetsa ndechekuti as masocialites pamwe pacho memuchiudzana tumasecret kuti komari uri kuwaneponza ndiri kumbotengesa tumwe tumapedzi twangu nechino. So vanhu vacho musi wamunopandukirana, vanhu vanenge vebitterness family ava vanhu vavaburitsa nyaya dzako, wobva watongonzi uri mbavha. Ukaramba wongodziya moto wembavha unopedzisira newe wakunzi uri mbavha. So ndo pari kunzi Anna Honde newewe takungokuti uri mbavha uri kusapotana neinternational theft. Okay, so pazotaurwa zvakare kuti Anna uyu akaburitsa information yamakadzi naLolo. So Patricia Jack akanyora akati Lauren Guyo, Anna is very fake, anokuvengesa zvekuti aitoti iwe waikwirwa namakadzi paRainbow Towers. Kuri kunzi the deal was vaifanira kuita faithful kuna each other, asi Lolo akapedzisira akutamba nevakomana vanoisa jinja vaya vanotamba na makadzi. Vanhu vakawanda vakashamisika kuti ko friendship yacho yakangoti vhuru semoto wemapepa seizve, because Lorraine akamboposta ari kumba kwamakadzi kuvhenda kumansion uko, then all of a sudden paakazouya makadzi kuZimbabwe akabva ngomupa kacold shoulder, vakabvunza kuti ko chii chiri kuitika paairport, akatohagiwa nevamwe vaifamba namakadzi. So kuri kunzi the friendship just grew cold because of that. So idzi information dziri kubuda kuna Anna Honde achita makuwa achiudza Patricia Jack. So vanga vationa naketina isusu nyaya dzinenge dzatina basa nadzo todzikandirako nekuti vana Lolo vanhu vadiki muindustry pamwechete nana
Anna uyu since anga achizviitira zvimaskiti zvake nekugekwa musoro hagare pabig league ndo pavanga vamubvisa panyaya iyi. But the fact that akusaida neenemy ndo pavadecida kuti takudziburitsa nyaya dzako. Anna aipota achitochemera Patricia Jack achimuudza kuti ye butterfly anondibvunza kuti why ndichirara naShugeta chichi zvakazoita kuti Shugeta asvike pakundoisa post yaye kuti takazounita and we came up with a baby what kuitira kuti zvingobuda. So ndo imwe nyaya iri kuitika. Shugeta naButterfly paenda kupeterai nhema. Anna ndiye problem. You can't call me sisi woti munhu akakidnapesa sisi vako akavarovesa na1 am nanatafadzwa chidawa nekuda mapikicha emwana wake aitengesa muviri painternet womuti real. Iwe hausi muna right, unoba wani mapedza aunotidonetesa. This lady akandituka my womanhood saying ndoshandisa matishu kuenda kumwedzi. Akabira a lot of ladies and she never apologized and akati inini zvakare ndinorara nababa vangu. So iwewe haungambomiri nemunhu iyeye woti ndiri sisi vako. So ataura zvakare Patricia Jack asendera Anna Honde message akachandoziva I don't have bad blood with you and I will always care for you and love you. De Anna Honde uyo anga achiudza Patricia. Patricia akati unonyepa Anna panyaya yako naShugeta ndipo pandakaona ufeki wako. Ndoda kutombokuitira live ndiratidze vanhu how fake you are. I have all the evidence from all angles. Kuda kundiitisa munhu asina kukwana. Ndobva uyo Anna ati okay sisi it is well. Vaya ndokuti aiwa handisiri sisi vako. Pazoiswa mamwe maaudio anga achitevera asina kuplaywa. Zvakare Patricia ati muridzi wemwana kungoti munhu anorespekteka. Handidi zvangu kutaura zvakawanda but iwewe uri bishu hozana chairo. So kungoenda kunosapota Maitt ndo kwakanganisa zvinhu zvese zvanga zvichingofamba zvakanaka. All of a sudden vana Anna Honde vatopinda busy, vana Lolo nyaya dzavo dzakutobuda just because they are trying kuti vasvikire Maitt. Kuri kunzi zvakare stand iyaya murume akauya kuzotaura nyaya yestand. He never looked the part. He didn't even have confidence yekutaura kuti stand yacho iri kupi. Akataura kuti kuwaterfalls but airatidza kunge akatorasika. So vari kuti iye iskiti rakarieswa but kungoti munhu akauya kuzopa stand yacho anga kukangamwa chero zita rekambani yamutuma. So Patricia zvakare ati yestand munoiziva mukaiona she is doing maskitsi kumunhu kamunhu akatendeuka hazvichaiti izvi. Zvimurume zviya zvekutanga kukakamira saPJ zvabvunzwa kuti iri kupi stand nekuziva kwenyu kamuchachilwapiwa stand chaiye aidaro. Kana guys murume uya anotozvigarira kubudirwa anoroja one room anoiwa nepistand yekukupa kamuchacha poorly used skirt wakutoramba kubhadhara dheko nestage zvevanhu kambavha. So kuri kunzi kuconcert ikokoko haana kubhadhara zvakare stage nedheko. So guys zvinhu zviri kungobuda mubitterness family izvi ende mamwe acho maallegation vari kuti ivo zvaBeeWezhira zvokunzi kwaye I live a private life. Hapana private life. Private ndeyekuti murume wawanga uchiti ndewako ndewe munhu ende pastor shoni vasvika pakunineta nekuramba vakakuvharira nyaya dzako ndobva vachiti aiwa havakwanisi kutaura mazita nekuti munhu wacho vanomurespekta zvakare. So guys munhu anombonyanyorespektwa muZimbabwe chaiye ndiani? Inini ndakutotambudzika nenyaya iyi but anyway tichiedza kubatanidza 1 na2 na7 na8 naY tichitazama kutorwa graph redu ende imimi mese mangoonawo kuti mazita hapana zvachose. Do leave your comments on what you think about nyaya iri kuitika. Zviri right here? Is it fair kuti ukangosaidha nemunhu wasaidha naye nyaya dzako dzinongonzi dzese pajekerere? Anyway chiko chiri kuitika.